E, moro yemabuja madoka chere. Bho dhinisa mutoko ukuita sei? Hakundotsumbudzira wena, ndimhenyu makazambira mushana nenge zvikwawa. Zviriyo here izvi? Hakana kana mineti kasvika panapa kakutokonzeresa pamuromo. Iwe mudhara iwe, wakakura uchirohwa here iwewe? Ha, iwe murasta mbanje mbanje, ukwane wazwa. Isu takakura tichigoredziwa isu, tairohwa nozvitorobho, takasiyana nemwi wapfanwa mutaundi mairohwa mabhurugwa nomaticha enyu. Ha, ibvapo mhani iwe unojairira vanhu stereki. Isusu shamwari taitorespekta maticha ka zvekuti tikasangana naye mutaundi taitogona kutotanga kunhonga mapepa takaenda waiziya. Ikokoka kwangu kwakutokuzungaira kwenyu, handisitengera zvakapusa kudaro isu. Ha, iwewe zvakonyarara, nhau dzako ndinadzo wanzwaka. Ndakanzwa kuti iwe wakarohwa naticha ukazvimba bhurugwa, ukabva waenda futi kumba bhurugwa rakazvimba kunge rapepe kale. Ha, geta iwe fucking rubbish. Ndakanzwa kuti kuchi kudheni kwenyu mainge makawana zvekuti makatenga futi chicken yaisakwana. So matitanga maita kurova neshamhu kuti izvimbe then mozotanga kuibika. Iye varume munowirima zvenyu imimi. Aiwaba. Iwe wacho nyarara futi ka, dzako tinadzo takadzichengeta. Ini ndiri kuda zvekuwirimana newe bawazwa. Wakangondiwirima da kupunzumura. Iwe uri kufunga kuti ndokukwata here iwewe? Ndokupeta-peta wangu. Garwe, taurira mufana uyu kuti kuno tinotyoredzera vanhu. Ah ah, hey. Munhu ngaadaro akazvimirira sha, usati ka tinotyoredzera. Iwewe nani? Inini handityoredzere munhu ini. Plus chikombera ka handitombokublame kuti isewe usina kudzidza. Because kuru renyu kamimi ndimi vanhu vaiverenga nemheni. Because mheni yaiti ikati vai wobva wati history, yobva yati vai wobva wati is, yobva yati why, wobva wati the process. Ukwane iwewe, waakudhipisa manje. Ndinyarewo shamwari. Zvambotangawo seiko zvinyaya zvenyu izvozvizvi? Ya, zvatotangirepo zvatangira ipapo. Dai mino mabasa munyika muno mudai tiri busy kutsvaka mari. Peno ini dai nditori doctor, peno chikombera achidai chitogeza matoilet okanzuru. Iwe gawe peno dai uchitodhiraivha chirori chana madhodha bhini chiye. Manje mabasa kuribe, totongoswera kuirimana ikoko, kana zvanetsa topunzumurana. Ya, ipapo haurevi nhema. Asi kapa kuzoti ini ndaigeza matoilet manje ipapo waakufarisa. Wadii kuti dai ndiri kana ticha kana porisi? Iwewe unopenga iwewe. Wakamboona porisi rine rasta kupi? Kwete rasta chete ba. Wakambonepi porisi ino rasta rinotsvina, nenge rakaita kuora notsida. Kuribe zvakadaro bo varume, never. Ha, ikoko ndokudhara manje ikoko. Inini netsvina hatitombofa takawanikwa muraini 1 boys kana muchinge mazogara. Ah, boys ka, ndazobvuma kuti hakuna mabasa zveshuwa. Tiri kumboiteko panapa. Ende chandambodhara chine musoro chii? Izvozvo zviribe basa ba mhanduwe. Kutotaura nyaya idzodzi kedza kupoiriwa nhamo idzo tiri kusangana nadzo. Tisiye hedu isu. Takaenda, takanoporika. Riri guru ndidirireiwo ini ndini chifitoro ari masese ndidirireiwo ini ndini chifitoro retire bhuru ndidirireiwo ini ndini chifitoro ari kasupa ndidirireiwo ini ndini chifitoro hapana anobvumirwa kudhakwa kana chifi vasingamwe.